dambudziko riri kunetsa mukoma nderei ende rakatanga rini ende rakatanga sei? Dambudziko rinonesa kuti dzimwe kana ndakarara ndinonge kana ndakubudisa urume asi ndoda kusava nemudzimai wangu hapana chinoitika. Apa kana ndichikana mara wasangana nemudzimai wenyu ngura kuti airatidze kuti muri murume kana kuti murume ndio usingamuvi? Hapana chinoitika. Hapana chinoitika. Hapana zvakatanga rini? Ndofunga izvozvo ndane almost 6 months zvinonetsa. Saka makambozvitsvaga? Pakutanga pazvaitika ndakambomudzosa wera wangu akandinoona ngaone chirwere chesiki chinoenda kuchipatara unobatsirwa. So ndakamboendawo ndikaenda ndakabaiwa majekiseni asi hapana zvamuramba zvakadaro. Vamwe vakanditiwo unotenga iguchu mushonga wechibhoyi ndakatenga mbayo but zvaingoramba zvakadaro. Okay, saka kwasekuru achapola makazozvinzwa sei kuti kuna sekuru? Ndinamwesawira wangu wandinowira naye anofarira zvemaindaneti izvi. Saka ndiyakazonditoti wambozama here andadzoimwe vhidhiyo ati wambozama yakwasekuru chapola. Saka ndakazozvitsvagwa ndega ndokusvika wandikaita vanhu ndokuvatanga kukubatsirei? vatanga ndibatsira vakati dambudziko iri kubva kunungo vakangonditi nemunhu wakasangana naye asinaazvakana asi wainini ndangu semunhu asina choice ndangu chikamu chii zvavandao makati sekuru ndiko makasimba tiripo tadzoka futi sekuru tikatireka timbonzwa kuti matara anenge akatangwa nasekuru anenge achifamba sei? Alhamdulillah tinotenda. Patakambouya sekuru tanga tine baba munini varimo mukati medare nepazara nhasi. Nyaya yakavaunza kuno kuzviye yakanga iri yechii? Nyaya yakavamuunza kunoku inyaya yechuhule. Akomana inyaya yekuti vameno kwavaifarira neasikana vavo, saka akauya kuno kachirwara. So kurwara ikoko ndo kwakamuunza kuno. Ndiye isusu takakwanisa kushandisa mishonga okuvadaisa vese ndo so vese nani nemusikana wake pakupedzisira paya. So musikana uye akauya asingazive nokuti takaita matarasimu mushonga. So musikana ndo paakauya, saka mukomana airwara. Ndakati handikwanise kukushandira mukomana iwe nekuda kwokuti zvauri zvinodamurisa akapanda mishonga yacho. Kuda kuti tachida kuita shiriki. So shiriki inotibatsira kuti kana munhu wacho ndamuziva tizive kuti tinobata papi. Nokuti mishonga unoda kuziva pokutanga nepekupedzisira. So ndiye mukomana uyu ndakamubatsira ipapa kuuya uye nemusikana. Ndiye musikana uye zvinhu zvakamushamisa kuti wanga nditakura ndisingazive kuti ndo kwandiri kuuya. Saka mukomana akauya kunoku neurwere. Saka auya kunoku ndaimupa mushonga pese apa. Nhasi uno auya kuti azotaura ega mafambiro ake. Ndiye ndakamuudza ndikati haukwanisi kuuya wega chifukwa urwere uyu wakafamba mumuri mavo ndiye Nansiko. Ndiye auya urwere nasi ndofunga mukomana nasi auya ndamubvunza kuti wauya nani ndiri muno mumatareti. Ndiye andizwa kuti ndauya ndemukuru wangu mukoma wake isu timati mukuru wangu. Ndiye auya nemukoma wake. Ndiye mukoma wake ndamubvunza ndikati kanjani uning'ina wako? Ndiye atati alhamdulillah zvinhu zvizvi nani ndiri kuona mwana wamai wangu panguva yangai sanga tisingatarise kuti anosvika pakadai. Saka zvirikutarisika kuti kana inini ndega ndaita shame ukuthi mukomana uye nemusikana wacho zviri kusvika pakadai. Saka ndiye mukomana auya
ndiye ndakati no iwe musikana wacho anofana kuuya saka ndofunga musikana wacho kana asatasvika asi ndofunga ari muroad ndakadaidza vese kuti vauye papi pano ndava kana iye waramba musikana ndoita sandinokwanisa asi alhamdulillah ndofunga kuti anouya nokuti ndatarisa panapa ndamuona ari muroad ari kuuya handisi tinotenda sekuru chabwi regai tinzwe kuna baba mudiki makadi patakambosangana paye makanga makabatikana chaizvo neurwere iye zvinezvi makunzwa sei maright handitika dambudziko renyu rakatanga sei sezvandambotsanangura kuna sekuru kuti ndakasangana nemusikana wandasangana naye handina kuziva kuti anga ari nhanga akamira sei so ndakazosvika nguva yekuti ndaiti ndikaenda kumba mudzimai wangu hapana chandaikwanisa kuita naye. Okay. maona ndonda muziko riripo ipapo decision yamakatanga kuita semurume ndeyekuita sei? Chandakatanga kuita ndakanotaura nemukoma wangu nekuti ndaifunga kuti pamwe ndonange ndine STI. Okay. So mukoma wangu yakanditi handiri kuchipatara kurapwa saka ndiye munhu akatanga kuenda neni kuchipatara. Taenda kuchipatara tapera takasvikawo tikapiwa ma-antibiotics, tikapiwa ma-amoxicillin, tikapiwa ma-dox nemamwe acho ndiyazoti anonzi machiya tikanwa ipapo but hapana chakachinja. Saka mukoma wangu ndakamutaura ndikati zvinhu zvacho hapana chikumbodi chimbochinja chaingonyanya ipapo ndaingoita weti chete ndoyange yangoedza nemapiritsi andaita andaitora kosi iyo ndakaitora kwe7 days sekutaura kwakwaitwa paprescription. Then zvadaro mukoma wangu ndamutaurira handizwa kwaakaendawo kumbare akanondigira amwe mushonga wangu ari muchigubhu kuchu munguva nezvimatanda ndobva nditaura kuti imwe mushonga wayo inoita sei unobatsira. Saka ndakatanga kutora mushonga wayo ndichimwa but hazvina kuita sei hazvina kumbochinja. Wakuchipa 7 days dzaize ndofunga kuti here chi6 ndaingonwa but ndisina ngavare chenji sekutaura kwatanga zvaitwa. So ndakatanga kutonwa neguchu riya ndikafutadi auya naro but hapana chakachinja. Zvangoramba zvichingondinetsa. Zvasekuru achapora makazozvinzwa sei kuti kune muchawa ari kubatsirawo? Zvemuchawa ari kubatsira ndakazviudzwa nemumwe bhoro wangu akandiita zvakakutanga asi ndambozviramba asi ndokuzosvika kwandiita panapa. Masvika vakati chii sekuru muchawa? Pakasvika pano sekuru vakanditaurira kuti zvone iwo wakashereketa ndozvavakanditaurira kanga wakashereketa. Takaona paipa sekuru vakuudzai kuti ndo zviripo ndakaona makashatirwa fani maida kutoponda mukadzi. Hazvina kunakidza nekuti munhu wandaitofunga kuti unokaenda imutrust sekuirana ndambobva ndafungira kana nemusomwe chedu ndozvaangaita kwandiri nokuti airatidza rudo kwandiri tichiwirirana dzimwe nguva ndichomudzoma maproblems angu ari personal ekuti even mamwe andiasikakwanisa kutaura kumba nemudzimai wangu ndaitotaura kuti naye achitondipawo maadvice ukadai zvinoita asi zvazondisurprise kuti ndazouya kunoko ndoudzwa kuti ndiye munakukwadza. Musi makanzwa sei achitaura kuti ndakatopedza newe ndanoda kutokuuraya? Tamubvunza makagara ipo paipa wakatarisana nemunhu senge magariro atakata ndichikudza kuti ndanga ndada kutokuuraya makanzwa sei paipa? Ndanzwa dai ndatongofama zvinhu zvakatondishamisa zvokuti ndasingachazive zvananda pfungwa dzangu dzadzakutanga dzatobuda kwaitaura. Saka mazobatswa nasekuru zvaapapi zvinezvi? Zvasvikaita sekuru vakandipa mushonga yavati ndishandise vamboita tinenge 3-4 days ndichiushandisa. Ndiri chi4 ndakati ndakarara ndakatanga kunzwa utsva
ndichinzwa kutsva kudaro ndokuzotanga kupindwa ndatotira nguva chinzwa kutsva ndaidikitira hembe dzangu dzaitotota ndakarara anenge akatanga kurora papaenda ndazotanga kupindwa nechando chakawanda ndapindwa nechando ndakumbira magumbezi ekuti ndiirikise chando chacho akundowandira muviri asi kuseni pandikazomuka ndakamuka nchinzwa weight yange yawanda saka ndobva pandainzwa weight ipapo ndopabva pasumuka chinhu changu pandanoita weight. Saka ndadaro ndakatobva ipapo ndatoona kuti zvinhu zvaizvazvatora kuti chichaisatombodaro nangu chero pandaitoita weight ndaitongoita weight chakarara asi pandikamwa kuseni koko ndakatanga kunzwa weight yakawanda ndokunzoda chikafu chawanda saka ndobva ipapo ndabva nditanga kunzwa zvinhu handiti saka ukama wenyu naadzimai kumba izvini zvawambira sei adzimai angu vamwe aenda vamwe atoenda mbo kwavo adzimai angu vamwe aenda mbo kwavo saka ndakauya futi ndikataura nasekuru nhau yemudzimai wangu kuti sekuru mudzimai wangu aita se aenda saka sekuru vane zvavakandoudza kuti ndiite asi nyaya yacho futi ndichibva kuona ndabva ndanotorera mukoma wangu ndati maini akaita se makaita zvinhu zvandaisada kuti adi asiye asi ndazongoona kuti kuda pachena pakureibatsirika ndo vakazomutera vakanoita se vakanotaura naye vakatera naye mhanzvadzi yangu isipo ndopavanodzokanakuitaura saka kuzoenda kwakaita adzimai avo vachienda kumba kwavo chii chakakonzeresa vanga vanzwa nyaya iyi kuti nepstanist here kana kuti inyaya yenhengo yanga isingamiri yanga isiri nayo ndekuti mumba ivo vamwe vanguvoti unekwavo kuenda nosaka munomba usina chauita chauita saka yanga yatogara yange yatonyaya yange yakutonesa and futi the same time basa pandaishanda basa ranga rapera saka mumba maproblems achakatanga kuramba achiwanda saka kuwanda kuita maproblems kuti hapana chandaita manhero apa basa rapera saka munhu tanga atosviba moyo tasikashandisani mukoma makadi makadini ndimi muningi baba yakwamuri nedambudziko makarigamuchira sei ndanzwa wangu achitaura asi ndambozwa imi muchiti taura pekutanga ndakambofunga kuti dambe ndopandatozoona kuti upenyu hwari kurarama wacho chaichaiwa zvinhu zvabe zvese hazvisonyatsoita kusvika ndatozonzwa kuti mainini vaenda pese aiva achindikumbira ngoma ndokundikumbira mbofamba ndimbozvigadzisa zvangu azvisomwira mushe aindinzvenga achindivanza kusvika pakazoenda mainini ndopakazonyazondiudza kuti ndine musikana wandiudza kuti achitsaudzira ndichienda kwaari saka musikana ufunga kuti musikana ndo zvaari kukonzeresa andi ari kukonzeresa here zvikanzi hongu zviramba inini ndakamutora ndakataka kuenda naye kuchipatara ifunga ifunga kuti zviro zvepabonde ndakapiwa mapiritsi andikatenga ndakapa prescription padatenga ndikatanga kumba achinwa zvinhu zvichitomonitor inini everyday hapana chaichinja ndikatomboendawo kumbare kumusika kwekwe zvine bvunzo munotengeswa mishonga yechivanhu ibva ndanunze panoda tomupawo mushonga pana paguchu zvavangosanasa zvakasiyana siyana ibva ndayandibva ndamupa achinwa madhezi achifamba but ndichimubvunzawo achiti hapana chiri kuitika ende pese ipapo bva kumari ndindaimupa mukomana kuti aende kubasa kwacho mari dzake dzekushanda sei ndasinganzwisisi pakazopese kwazondikumbira mari manamupa haana unzararasengoti atiri ndigona kuyambuka akaenda ibva adzoka ibva achimudza kuti mukoma zvandimunzwa pandiri nyangwe dzangu dzokudzongera ndakabatsira nasekuru kwandibatsira ndatoka inyaya dzisudzwa sei iweyo
Ndakaona zvese zvakaita kubatsirwa nasekuru. Indi chinyatsoona paari chaichepo. Zvanga zvachinja ndikati right. Pausika nhengo yako yemukati uri kunzwa se pane zvinhu zvakanzi iko zvichi ndakangoona kana mudzimai kunzo tunzo chi nhengo inozosumukawo. Chiuno kufamba kwake nezvazvo even kana kudya chakangotonyatsodywa zvakanaka. Ndikanopangawo kuti ndikandichinotara namai nini. Pandinotara namai nini anova mudzimai wake. Ndikanotaura nawo vakanzwisisa vakadzoka. Izvo vari kokumba kumai nini. Mai nini chivabvunza vari kuti mumba zvakuendeka. Ndakafara. Kuti munini wangu tasara tiri vaviri. Hakuna mumwe. Saka kuti munini wangu aparare nezvaangaitewo zvakandirwadza nini asi izvo ndikufara kuti munini wangu akabatsirwa. Ende akabatsirika. Ende akayatsonudza kwakabatsirwa. Ende ndosaka ndauyawo pano kuti ndizoonawo sekuru ndichivatendawo nekubatsira kwaita munini wangu. Ende kutaura chokwadi ndinobva mumwoyo mangu. Munini wangu apora. Even kana mai nini kumba vakandivanza vasvika pakuenda kumba kwavo vasanatudza kuti zvakamira sei. Izvo vadzoka vatondudza kuti zviri kufamba. Saka mashoko angari kutaura kuna sekuru ndekuti chii? Kuna sekuru inini handaya kuzotenda. Handina hangu pandinapo but ndanguva ini zvangu ndakabata huku yandinayo. Asi ndichadzoka. Kuti munini wangu apora kutaura chokwadi. Apora munini wangu. Indi andikana papangu muona nezvaari zvatooneka izvo zvatomurume kana basa rake zvemaoko zvandanyiri mwarani akuita zvese zvaisimboita vakare. Hakuna sekuru ndotenda sekuru vakabatsira munini wangu. Ende kubva kuzvipatara kwese kana kwatakaenda kumbare kwese aingotaura chokwadi kuti hapana zvaitika asi kuna sekuru zvakuita. Ende pari pana murume uno makamuona ndandisipa kwamukwa. Ndakamuona. Asi ndikuita semunhu amunhu. Handitika tinotenda mina tozopedzisira kunzwa naye kuti amira sei. Sekuru tanzwa uchapupu hwataurwa nemukomana iye zvinezvi apapi manje nekumurapa nekumubatsira kwamuri kuita pachine zvakawanda here zvichikuda kuti zviitwe kuti anyatsobatsirikana 100%? Zvakawanda pachisina nokuti munhu wani kushandisa mishonga yake chandiri kutarisira ndechekuti nyama dzake dzingosimba. Semunhu anga afektwa kuafektwa kwake kwakasiyana nekukujiswa lukawo. Ndikakhala kuti infect toti kujiswa mfuwira. Ndidika kwa musikana wake uyu kwanga kuli power. Ndikabose munoona kuti shiriki iri powerful. Ndika saka ndingoti alhamdulillah uyu wasununguka. Ndidika nokuda kwakuti tinoita shiriki zvinhu zake brain zake ziite mushe ende pari zvinosota mupa mushonga kuti ageze ende azvingoitiki nokuti une munhu unongoti kana ungonopinda muvanhu akafanana neasikana vayo vayedu. Ndosaka takamupa mushonga 2 iye wacho musikana wacho ndosaka ndakuza kuti anosvika nokuti takashandisa mushonga tarasemukubva mutsuvaka takashandisa mushonga mukuru wokuti aushandisire vana vadiki unotoshandisira vanhu vakuru. Takamushandisira musikana wayo mushonga mukuru wokuti iye anotoda kuti sibve nokuti wani aishandisa iyeyu achiti ndototengera mai yangu ndoda kuti tulapisa mai vangu. Munhu alapisa mai yake nesystem yemurume yet aushandise system yemaboyfriends. Makaona achidonedza chigurukwa chake munhu mwete kula kuti zvinhu zvemhiko yakapiwa kubva kwaakalombera. Ndosaka tatala kuti kune varume vari kuenda kundosacrifice nyama dzawete. Ndiye musikana akaenda futi kundosacrifice amene kuti vakasacrifice nokuda kana vakasacrifice nekuchikoro ina ndiziziwe nekuti kwakazitenantsiko yete. Saka inini chini chandoziva nchokuti kubvisa dhimoni. So paakasika musikana uye ndakamuudza kuti achienda abuda akandiudza kuti zvafamba sekuti ndiuye pano. Etika ndiye akambozodzoka pakati apa achinditi sekuru I need the help. Zvinhu zvazvizondifambira kwandiri kugara ndiri kunesana chinhu chiri kuuya
ndikatombomupa help. Okay. So ndosaka ndati nasi iyeyu mukomana anouya, musikana anouya, but pamanje so musikana atori right, atori nani, but chini chaari kuchema andisi kuziva tinopafambisa sei, noti ari kuchema business yake nokuti yaishanda nepower yaarume kaakomanawo. Achikama mabusiness yachifamba, achikama mabusiness yachienda. Ndosaka munoona kuti kune madzimai akawanda yatori nemotikari dzinochisa kudarika varume. Varume munoshanda basa mugovernment kupi mufamba nemugweje mugweje, but akazi anotengesa, anoita saloni, anofamba neFord Ranger. Yetika kula kuti pakaoma nokuti zviri kuitika eti. Saka ndikati no problem, alhamdulillah. So musikana uyu ndikatarisa apa anenge asvika, saka ndikuziva kuti zvinhu zvedu za right. Mukomana uyu ndinongoti amen kuti kapata kazi panga chidaita tachipali here handizivi. Ndakudanana kwake handizivi kakusvika kuti amaya wanga atola murume kuti pamacheda tachipali zvapo muri kwawo. Asi kuri kwawo pekulapa vanenge vapesa. Zokululana nekulambana kwavanhu asi kurapinde nyaya zipi? So yeti. Saka ndizozo ndofunga ameno. Handiti rekatinzwe kubva kwaari kuti mashoko avo angade kutaura kuna sekuru achapola ndiwe wakasangana nedambudziko iri. Hongo varume tinombopoya wakabatsirwa na sekuru. Mashoko angade kutaura kuna sekuru ndeyekuti chii? Ine chandinodota ndechoti murarama anenge usingazivi. Asi nekukura nekusangana nezvimwe zvinhu sekuru vakandidzidzisa. Havana kungondirapa chete asi vakatora nguva yekungondidzidzisa kugara nene pasi musiri mudare. Saka ndo mashoko ekandikataura kuti ndotienda sekuru nemashoko avari kundirapa kwavakandita. Havana kuione huku? Huku ndandana avane huku ndimukoma andikuti kwewa havana kuione mbudzi kane huku titi vatabikirwa kalanje. ngori munhu anongofamba izvizvi. Handiti aiwa no chikuru kupona. Ndo zvinango zvasekuru chekuti chitisi upore. Sekuru zvakare mashoko enyu kupedzisira takamirira kuti murandakadzi apinde kana kuti asvike muno mudare ndeyekuti ochikwa kumana vari kubuda. Indongoti alhamdulillah varume izvi zvinhu zviriko. Unoziramba asi paunopinda mu zvakafanana nekuti membwe kana suro ichimanye inotaura kuti ndakangwara. Etika so murume anogona kuti negezi handisi kunzwisisa asi musuwo uchapinda ndopa uchaona kuti achapola anogara kupi. Nokuti unenge uchidya nyama uchifara une vasikana asi usingazivi kuti musikana ndeupi. So kubva nhasi varume chenjerai, siki iriko, vakazi amaSly Queen ariko, ende futi ukaona mkazi akapoda mushi very good, but uyu mukomana uyu haana kuziva kuti apinda mu cage inovharirwa shumba pasina kuona achapola angasinga pabude. Yeti noti cage yangapinda mukomana ikuru yokuti angapinda pamunhu ari kuda kutosumuka ziri power. Saka mukomana uyu aita kuti one aula business remunhu, two apola ndiye. Endika so uyu musikana wapolawo iye mukomana wapola. Saka ndokoti alhamdulillah vakomana nevarume ziva kwawakafa. Mudzimai wekutanga mubatisisi, madzimaiwo murume wenyu mubatisisei. Vabate zvakanaka varume kuti vasaite problem. Varume vobatai zvakanaka madzimai, imba zibatike. Yeti ndo mashoko makuru etoita kuti tivakane muzimba, tichengete mhuri. Mhuri yake yanga yapalala. Mukazi atonotoriona ngoma hapana chakanaka eti achapola agara. So anongoti alhamdulillah ndo mashoko yangu iwayo. Handiti aya tinotenda sekuru. Chabwino.